chiro wakaromba sekuru tacho vanona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganiko munanda sonokofunza ndepapi hatimboshaiko Magadi wazuko. Wakadi kumba. Adani waravanji talento. Hanze akadi mazwana mkomana wa talent. Talent kishina na nisekuru bakataka pana kututaura. Akutocheza. Makutokurukura makutokwasa kukurukura yani. Ichopa ndase. Iwe talent. Talent. Urudani. Wakadi ako mzuko. Ndoti fare. Hapa wafunga bodi mkataba kitacheza. Kwa ngari konkani hapa sigano akucheza. Hanzi mazuva makauya ndichiri kutondera ngasingataure mazuva anaya zvakamira sei makutokurukura kwezuva rese. Kuti tauri zvada kambokwidza ungoti nyarare yomboita sezvanga achiita asi zvari nani. Kana damari zira kucheza paida kucheza damari zira ngani asatanizimu kapa. Hanzi chipedzisira kutaura panhau yenyu tichikurukura nhau yenyu tapedzisira kutaura panhau yesatanisi yake tichitaura kuti hatigoni kuitaura nekuti iye wachona haasi kutaura. Kani dachitika paya mukadamari zira kaduyo adapaswa mankwara adajoiniswa na Shamwari aShamwari aitwa Junior. Zvanzi nawo tichitaura nhau yekuti asvike mukujoina akapiwa mushonga waakapiwa uyo akaenda neshamwari yake yenzi Junior. Ifamilia yake Shamwari idampasa ka box so kana na key. Hanzi shamwari yake yakamupa kari ka box kanga ine key. Uya adapita na kana kufuna kubiri kusatanisi. Uyu kusatanisi chakamujoinisa inhau yekuti yokuda mari akaenda achida mari. Tufuna kuti iye ambochezeka nawo ndipite kutsogoro. Hanzi handisi kuda kuti ndimumhanyire kumberi ndikurukure nyaya dzese ndoda kuti ataure ega. Ndoda apa ndamukonza kuti acheze. Nekuti apa takamugadzira kuti akwanise kukurukura wega. Ndizoreni. Hazvisiri ready. Cheza tengo hapo. Talent chii chakaitika? Poda yambo kuona Shamwari yako. Chii chakaitika uchisangana na Junior? Tikudziva kuti secret yako kuitaura nasi kufuna kuti utaure. Hatinozviziva kuti secret haitaurwi asi panapa wamudare masekuru unoda kuti kusunungure unofanira kutaura panapa. Change chachitika talent. Chii chakaitika Talent na Junior? Utaza madara karibu. Utaza baba vaivepo here handitiongorwega baba watarisire. Cheza nini? Kufuna mchezo? Taura tinze Talent hausida taura here? Sekuru kutaura ndizokuramba bati. Ndinemera kutaura. Chani asari kuya neJunior wachipamberi pako. Hanzi chikunyanyurema chii ndati ndichakubatsira chii chikunyanyurema asi Junior ari kuya pamberi pako here wokuramba uchimuona Junior? Ndine mazuva andikunzwa munzeve dzangu ari kutaura izvezvi. Kuti chii? Hanzi autaura kuti mazuva ari kutaura ari kuti ndikataura ndogona kufa inini. So hana yangu iri kurova izvezvi. Ai.
ine kana uri kwaine nawo kucha tenga mpumu hanzi aiwa hapana chakaipa zvautaura izvozvo zvinoitika kumwe asi kana uri kwandiri usatye zvako usatye zvako uri sefi kana uri kwandiri kuno kwauri kuno ita somaoko tambanudze maoko cheza rimu kurukura kuti nzwe talent hapana chinoitika waase ni chinhu chandakapiwa nefriend yangu asi chinhu ichi ndainzi ndinoenda nacho chinovhurisa so ane pandaivhura asi pandakavhura mazuva ekutanga zvinhu zvaindinakira ndichitombowana mari yandaiwana ndichiuya ndichipa mudzimai kumba but anga asingandibvunzi kuti mari iyoyo ndikuiwana kupi. Wavhura pari? Ndavhura mabuilding anga akakura, anga nezvinhu zvimwe zvangu zvakawanda zvirimo imomo. Nekufamba kwenguva ndichiita izvozvo ndakazovhura. Kutaura pari chavanhu? Munhu wese ngatauri wafungura mabuilding achani? Mabuilding awavhura yanga ari mabuilding ei? Anga nezvinhu zvakawanda micheno yanga irimo nezvimwe zvimafoni zvakakura zvimaiphone zvimwe zvanga zvine vamwe zvataichivawo tichidawe zvaivamo imomo. Chinhu chawaivhurisa chaitenda dani? Chinhu chawaivhurisa yanga chakaita sei? Yanga iri key chaiyo. Asi ndakaipiwa iri muchibox chaiyo, chibox chacho nachanyatsoziva kuti ndichiri kuziva kuti chine panoglita so panopenya so pachibox Penya. Uroti key yaingovhura chero maroko, kungovhura chero roko. Saka key yaivhura chero roko yese? Yaivhura pese. No master key. Pane pandakazoi mafriends angu aiuya pamba munguva dzekuti ndirare munguva dzamanheru vaiuya vonditora sezvo ndiri munhu anga akapiwa kiya ndindaiswa kumberi kuenda kunovhura. Saka nguva dzekuti ndirare ndidzo nguva dzandaiuya kuzotorwa ndasina pisi yangu yekuti nguva dzekurara ndirare. Nguva dzekurara ndodzandaiya kuzotorwa. Ndakazoenda kune pamwe pandakazoenda ndikanovhura ndikaona mune zvituna zvanga zvakawanda chaiko. Vanhu vadafa? Vanhu vakafa. Vanhu vakafa mubuilding iyoma mune zvituna zvanga zvakawandisa chaiko. Saka wadaangana zvino ndikodayamba kunzwa nyama dzako kuti dzatiza kutanga muda akupita chano kodayamba kurwara. Hanzi mushure mekunge waona zvitunda izvi zvakawanda izvi ndo pakatanga kunzwa nyama dzako dzichibaya kutiza ndo matangiro ekurwara kwakaitawo. Zvikatisatidza kuti nditsvage ndasingasavati ndaenda kutsvaga mumadhagi kuti ndikupota ndichimwa kuti nditsvage hope but ongotadza kurara ndatisingasarari ndisina kana basa naye. Pamusoro emboma mukuti pamakavhura umu kureva kuti mumochari ka nzvimbo inochengetwa zvituna mumochari memu kuchipatara. Handina ndisonyatsoziva. Da kuti ndizive kuti nzvimbo yamakakinura iyi
kureva kuti mumochari ka ndokunochengetwa zvitunha makavhura machiona mune zvitunha zvakati wandeyo. Imomo mama mune zvitunha zvakawanda vanhu vakafa. Ukaziva sei kuti wakafa? Azokawaziva sei kuti vanhu ava vakafa? Vandai ndinavo vakandiudza kuti umu mune vanhu vakafa. Saka panguva dzatakapinda imomo ndakabva tapinda ndichibuda imomo ndakatanga kuva nyama dzangu ndichipinda nechando so chizere chaimhanya muviri wese. Mudatora chii imomo muna vanhu vakafa? Chii chamakakwanisa kutora muna vanhu vakafa? Uma hapana chatakatora. Urangopinda basi? Makupinda ndiwo mabuda. Ndangonzi kinura ndikabva ndakinura tikabva tapinda takawanda. Muchishandisa key yenyu yeye? Shandisa key. Apa key yacho rukoni? Izvezvi key yacho Key iri kokumba ndikutozeza kutoibata hanangu iri kurova ndingaiona. Ava ndakatombovaratidza. Ndamboratidza katora. mukadzi wako ndikawakamboratidza. Ndakamuratidza. Iri kuno Zimbabwe yasara South Africa? Iri kuno Zimbabwe. Ndizvo ramai makaratidzwa key? Taduka nayo sote kunokina mabhilding emuZimbabwe emuHarare. Tikona kuita mari kana key. Saka wainayo tonotoita mari nayo wainayo kwaseu topinda mabhilding ese emutaundi mabhilding. Right. Apo chandikuona chandafarira kuti mukomana akutaura nyaya yake yega yaadachiita. So ndomugadzira mushonga kuti agonondobata key auye nayo. Asi chatakufarira pachadare renyu ranaka manje nekuti mukomana ndofunga muri kumunzwa ari kukurukura ega zvakaitika zvese kubva kumashure. Saka pari zvezvidare renyu ratakurisira pakuti tichamupa mushonga wekuti hamuna yake isarambe ichirova agone kunotora key azoya nekey yake zvese nobva zvapera. Mungapara? Manzwisa mashoko ade Ndopasarira nkanya. ndopasarira nhau yenyu cheteka. Saka muchabuda mabuda munopiwa mushonga nekuti mukomana hana yake idzikana. Saka sekuru key yakauya tinotokinura kana kumba munhu wese. Rega mukura nayo toona kuti ichashanda here. Yenga naurira toona ichashanda kana haichashanda. Rega tione key yauya. Chabwino. Ndinoona kare unombo dzapasa mangani. Chiendai munogara uko kwamunogara kwamasvikira uchazoya muchipiwa mushonga iwoyo.